Makadi wasikana? Tinofara Makadi prophet. What's your story? Siyakamira seunye yenyu. Chandisvitsa pano prophet, ndanga ndiri marriage yangu yakangoparara zvisinganzwisisike. So kuparara kwakaita marriage yangu yakaparara nekuda kwekuti ndiri munhu akangotanga kungoti pandakagara kana kuti ndikangoti kotsirei muchana ndainzwa semunhu ari kuitwa bonde. Asi pandainobuda ndichienda kuchimbuzi kunotarisa kuti chii changa chiitika ndandisiri kunzwisisa zvikuitika panyama yangu, ndoona zveshuwa ndiri munhu anga achitoita bonde. Saka zvinhu izvi zvandishungurudza kwenguva yakareba prophet, ndozvakaparadza marriage yangu. Prophet, I'm here because I recently lost my marriage. I want you to assist me, prophet, to recover my marriage. You are having spiritual spouse. You are feeling like you are doing the act. Okay. Who is in Mutoko? What's there? Kwa Mutoko. Bamkuru. My uncle is in Mutoko. All right. This is witchcraft. It's the small boys that is using you as a wife. This man, I'm getting it that he once ventured into mining. What's happened? Wangu prophet vakamboda kuita zvemining asi zvakaramba. Yes, prophet, he tried to venture into mining, but things did not work out well for him. That's where he visited witch doctor in Tete, in Mozambique. Wanted to boost the mining business. So it's a small boy. So when the small boy is getting into the homestead, they demand a wife. It's one of the demands. I'm coming to you to work for you. Where is my wife? Mushonga wakatorwa. Munhu ada kumbotsvaga goridhe zvamuramba ndokubva afunga kuti zvinoda mushonga ndokuenda kuTete kuMozambique ndokunotora mushonga ndo chidhoma. Chidhoma pachinopinda musha chinodhimanda mudzimai kana chiri chirume, kana chiri chikadzi chinodhimanda murume. Saka imimi ndimi makaofwa semudzimai. Saka pese pamunogara chinotouya chichikushandisai. Ndicho chakaparadza imba yenyu ichocho. Chidhoma ichocho icho ndo chakaparadza. Chikushandisai nguva dzese. Saka muchigara makaneta mukamakadi timbonamata nemi. Ndinonamata muzita rako Ishe Jesu Kristo. Evil spirit, out. Come out. Ibva maari. Ibva. Mweya wechidhoma ibva nezita raJesu. Kundwa nezita raJesu. Ndinorayira mweya wechidhoma. Mweya wechidhoma kundwa. Isha. Moto. Mweya wechidhoma. Isha. Moto. Ibva paari. Ndinonamata nomuzita rako Ishe Jesu Kristu. Nasi ndinorayira kushandiswa kwese ngakuparadzwe. Mishonga yakabatwa nababa mukuru ichimuita mudzimai usiku namasikati. Ndinorayira kuti ikundwe nemuzita renyu Jesu. Mwari wamasimba nehama dzese dziri pasi pezwi rangu vanoshandiswa nemweya dzezvidhoma. Ndiri kuti ngavakundiswe muzuva ranhasi vachengetedzwe nenyasha dzenyu. Mazvita henyu Ishe Jesu Kristu. Amen.